Yeah, man, great is great and you could never underrate, and there's no substitute for quality. The radio station, of course, I'm talking about ZFM Stereo, my station, your station with your host, the most, you know, Everton Fabulous Command Binning. And to make the one dance al massacre, you know how the thing set. All about shellings after shelling. Right about now, the rhythm I'm playing is called the BVS. BVS and Mufakose Riddim. Everybody's rhythm, I played this rhythm here last week. Yeah. Everybody was just saying that, my God, Shell, Binny, Shell. BVS Riddim. I have a representative of the BVS family, of course. I'm talking about one Anna. In the building. Lodza, him there again. I had this, you know, there and the place, you know, straight. La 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 la. It's all about entertainment and stuff, all right round the clock. Yeah, shellings. Go ball, Mufakose massive, Lodza. Button, warm to them. I'm gonna play a couple more tunes. Riddim. Open the microphone to my special guest in the building. Somebody just Jerryman again. And this is my job. Sandy is my funny fan. And then got to Kangan with DJ Iwani. Sunny I'm going to tell you to Japan. See that Janana Sakatori Mawani Saka. Pomonoka so. Shongonyoka so. Rimbinyuka. Boy Kawa Mangoma. Tete. Kanandoro Ranakaiwe. Andi ende kumba maya. Kanandoro Ranakaiwe. Andi ende kumba maya. Dolori Chingera Nakairi. Andi ende kumba maya. Kanandoro Ranakaiwe. Andi ende kumba maya. Pashoni uriko ere. Ongundere bano. Kona siti nongwe iko. Champagne kwete skuba. Ewa wagunaga. Kanandoro Ranakaiwe. Andi ende kumba maya. Kanandoro Ranakaiwe. Andi ende kumba maya. Dolori Chingera Nakairi. Andi ende kumba maya. Kanandoro Ranakaiwe. Andi ende kumba maya. Alright, look, my drive bemba, my fat anti gara mango temba, passing and see a bunzaika black temba, Tinom Siva no Bavango remember. My sister, Hachi Waina, my rasta, Tom, Machito, Ranakaiwe, and the Edekumba Maya, Canada Ranakaiwe, and the Edekumba. That's how we did, know. Everybody knows that we are party right now. Better call the girl and tell them come no. And baby, I no track and we breed them no. It's a big man, we put every summer girl. Your T-Celtics watch the girl, them why. Funny that Teflon Munya, we are this man out the way from Mufakose. we BVS Mufakose Riddim wicked. Tell me what you think about this video here. 073-116-8045. Join us. Ne part what we say we there I know. But no deceive to fara kushi kama uro. Me now watch nobody so me I do me own. I them off in know say we there I know. Alright no, they my gangsters. We ready know, you can't know what you want to do. Uno better go away. Girl them a wine over we, see them wine over we. So we mad over them girl. They couldn't keep on. Never stick up on gauche wine. Hey, but the only naki. She want to rock the scoop and she do kungo di. Sakandi we kokono. Yo DJ Jevas. Usiku nilala ndishi chema. What's up in a bus bingo? Ndichukufunga jaliwa. BVS to the world. Mudiwa wangu. Wakazia wadiji otoni. Mudiwa wangu. Wendiramba uchiti ndirilombe. Mudiwa wangu. Shingirira ndichita maricho. Mudiwa wangu. Sesa ishi waiti ya usoni. Mudiwa wangu. Nasi wati wala sindagafuriwa nesha mwari. Haudi nini unoda mota. Unondida ndine mari.
wakatambisa mukana handichakula kana enda zvako mwanasikana moyo wangu nobaigo wakasiya waditi otoli mudiwa wangu wandiramba uchiti ndililombe mudiwa wangu shingirira ndichicha waito turanonono nzinza zvisere ushangorambe unyerere matambudziko ari pauri yazere mwana wamaimira ndikurume nzeve inzonzwe in the building goes by the name of Lodza. Kwemazaiso unotoshanda kuti uwane ndanga ukasadikitira you keep on crying tora mibvunzo uende kuvakuru varipo nyangwe vari pachuru uvaudze makashanda zvikuru asi makasiya sina chikafu patebhuru makatamisa mukana zvimwe makaita nefusaka inguva yakwana life ano is less just Never having a peace pop. makatamisa mukana The fidelity you said this rhythm is trending. Oh Lord. God have mercy. yakwana life ano is less just when boss kuda when it's a man original Tell me about this rhythm here. Feel new to it. 731168045. ushangorambe unyerere Tabu. mudziko ari pauri yazere mwana wamaimira ndikurume nzeve inzonzwe mwana wamai life aisi ise kuipa kwemazaiso unotoshanda kuti uwane nzai ukasadikitira you keep on crying tora mibvunzo uende kuvakuru varipo nyangwe vari pachuru uvaudze makashanda zvikuru asi makasiya sina chikafu patebhuru makatamisa mukana zvimwe makaita nekusada inguva yakwana life ano is less just work harder vakatamisa mukana zvimwe vakaita nekusada inguva yakwana life ano is less just Munandi Riddim. zvinonetsa kutsanangura vhazimango Lodza. nhasi uno tinozvitaura nekuti tane nguva tichingotambura zvimwe vesimza kutitsikirira ndoziva varipo imbobude mzira tine nguva tichishingirira saka tiudze nerindi pazvichaitira makatamisa mukana zvimwe makaita nekusaka inguva yakwana life ano is less just work harder vakatamisa mukana ita nekusada inguva yakwana life ano is less just work harder turanonondo enzinza zvisere ushangorambe unyerere matambudziko ari pauri yazere mwana wamaimira ndikurume nzeve inzonzwe mwana wamai life aisi ise kuipa kwemazaiso unotoshanda kuti uwane ndai ukasadikitira you keep on crying tora mibvunzo uende kuvakuru varipo nyangwe vari pachuru uvaudze makashanda zvikuru asi makasiya sina chikafu patebhuru makatamisa mukana zvimwe makaita nekusaka John Osaman, it's all about the BVS rhythm. Yeah, that you call Lodza. If that youth here in the building right about now. It's the BVS now for you. Bingo. What him? Producer. I wonder. Big up yourself in honor. The building. Now the thing said about the is was written about the name for gentlemen and ladies, or should I say ladies and gentlemen, women first. To Mashuga Kapa ZFM stereo, my station, your station, and Utangane Lodza. I've been listening to your music. That to take the music. I go say again my message. I want now. I don't need another. And Chakutanga Nenya song Okaruapa PVS, but before Tatanga Nenya, and I was going to see that knows what Lodza and Diani. Yes, I couldn't have Kupani Makurimangani, Akataka Kimbari, Nkatsa, and there's no Kurakwako Mangoma. All right, Lodza one, I don't know, Lodza and Lori Union. Then the Mangoma, don't see Lodza one Mujoma. Right, Mangoma Takamatanga Kumarondira. Takamatanga Tinana Kefi Bantan or RG Major Nana Yoli Fire. Then Ndakadzizo Pata Puma Primary School Marondere Koko. Then my high school Ndakazitra Kushinoi Panon Pamatranchira High School. Okay. Kushiga Patire Nas.
Pana mkomana ibva kumarondera kaenzani kuti Mike ainiti Mike ainiti aiwa ndo ma elders edu. Ndo elders. Yeah, ndo ma elders. Saka industry mu wakatizongobva ikoko for kugara unogara uchiri kumarondereko. Right, ndiri kugara kunoko. Nekuda kwe music iyo asi kumarondera ku ghetto kwedu. Ndo ghetto kwedu. Ndo ku ghetto. Saka wane makore mangani manje uchiri wava. Mangoma takamatanga 2011 mdara. Asi kuzotanga kuzoziva kurekodawo takazotanga 2014. Saka 2040 dopo kwatanga wenzoti apa kunoda kurekudwa but ma challenges amunosangana nawe sema artist mu industry mndapi amunoti aya akakwanisa kugadzira score apana nepapa munogona kubatsirana namuenda kumberi. Right, my challenges ngari andaifesa nawo ni pakutanga ndiye quality ma studio quality indi chikasingaiti. Saka takazoya kuno kwa Harare kutsvaga better quality. Yeah, then another challenge yo ma studio acho ari kuti dure mageto idzatina mare. But kune vanotaurika navo variko zveshuwa but tiri kuzama ndo ma challenges ariko. Charge yenyu ma studio but zive kuti mageto izana mari. Saka unofanira ngoti deredzeyo michande kunzisawo kuti munhu anenge aku approach out. Yakanyanya kucharge kwa mari yanga iri chipa ma studio. Akuna kutaura zvako studio. Ndichatauri ari kutuwa patemo. Vari kuisene. Chine zvazvadaka because tinovakupa producer anenge ari muno mune vari zve makambani. Taura zvibude. Zvakati mana bisa producer. Yo daddy. Yes, mweche wagwa. Yeah, everything neat and crisp. Tikunzwa BVS Riddim iri ndima kagadzira. Yeah man, BVS Riddim tisakagadzira daddy. Ndima kagadzira. Rine matisi mangani BVS? Pane matisi akawanda. Awandisa. Varipo mageto is upcoming aripo. Saka takatarisa pa Riddim apa. Wakati wakakurovera ndiani chai. Vese wakagona. Vese mawani daddy. Andingati uyu chaichaye kuzi aiwa mukongona munhu tatongoti Riddim rake bhora uya ku radio. Tenda to trust project. No ma trust project. Yeah. Anditika naweta ngode chikomana Lodza mainzi. Yema finances. Ndara zvinonzi pane mari yako ndo pane moyo wako. Saka if you kana uchida chinhu ne moyo ka unochiburitsira mari mna. Saka ma artist ngabhadara. Ai kubhadara sura pakubhadara asi kuchema kuti adzi mari yakawandisa kainenge chizochacha. Shingirira. Ndokuti zvite. Producer. Yeah. Producer botarire. Dauti muyazota. Dauti tutagire pasi tsari. Nebaba katakira mangoma tichenda mberi tsoka panyaya yako. Alright, zita rangu ini ndonzi Alleviate Beats. Alleviate Beats ndakazvarwa na Cash Libs. Ndikarerwa na Cash Libs ndikakura zvekutodaro. Saka izvezvi ndichiromba ngoma tisakagadzirwa ana mai vangu varozvi mahits ariko shamwari Fitch mbeu yaFreeman yamai manje isi takagadzira zvikare. Saka mustreet tirimo tikuroka. Mustreet murimo. Tirimo zvekudaro. Ndanyatsoona kuti the way you get straight to the point Cash Lips ndikuunzwa. Yeah man. Born and bred that. Yo. Straight, but let me tell you one thing. Listening to the quality of your music, I mean, it's up standard and it's conducive to the operate and the guy I sure it. Yeah man, thanks dad. But do you have other projects that you're currently working on besides the BVS? Izvezvi tinechisini chataya nacho mudara. Chisini chocho ma1 pane Riddim rati kushanda ronzi kutsongwa mageto ese ari kutsongwa mudara ndisida kukubaizai. Mona saka pane Riddim I think pamwe riripo here kana muchazori introduce andiziye nenyaya time. But pane zvatango kugrade, that's something that you are working on. All right. As well as pane zviripo mudara. Mawani chocho yakona zvipondo. Magets, yeah. Ndakanoenda kuna Anna your presenter to be. And why don't we say, wow, industry we do. I want to say congratulations. I own my clips are going to Basara, and that's a very nice thing. And I can see BVS Rukura. You say, Semuno Scana, Unos say Pinam industry. Yakasara, Wakomanai, and one good city will say as a presenter of BVS, and you want to shoot my TV station, and that which is a good thing. Unos time in the same industry.
Okay, firstly, I really need to thank you for this opportunity. It has always been a challenge with a girl child up in the music industry or art industry. But if it is something that is in you, I think apana no Mr. Tarenda like you all know. Kana talent ngori mauri, kana uri artist, whether painter, whether you are a singer, maybe you are a DJ, kana talent ngori mauri, apana neta say apana no misa. It's been a challenge, especially to parents. Kumwana mskana vakwanise kungozigamuchira because mungoziya zvinoitika music panobuda nyaya dzekuti DJ yazodai mwana mskana, you know, all those controversies. Saka zvinhu zvinongowanikwa, but as parents kana ukangoona kuti mwana wako ane this talent panongoda the support like I'm getting from my parents. Because naona ito taura wako kuti mwana apina minda si support mwana kuti zvibude. And pata uri kubvunza pata bazvikanza ani makore mangani naye ana uyu tinombomona ma TV. I'm just 19. All right, 19 years old and you're in the business, and we wish you nothing but the best. Saka pa BVS papa unongori presenter, unongori overseer, amnemjishada say papa. I act as a marketing manager. Okay. Yeah, and also a presenter. I do it as I want. Exactly. All right. See. Right, back to you, Mr. Producer. Yo, daddy. Right. Really inspired you for you to make that rhythm. Daddy is Boss Bingo. Boss Bingo wakanyatso dabura mdara zvirikuitika mukati mawani. Mageto ese ari kutsomwa zvishuwa ende vari kufa. Maiziya zira rangu rinoriri tine vari kuviga vakawanda nenyaya yemadrugs. Maiziya. Saka isusu music munoziya when sorrows persist, music speaks. Maiziya. Ndo moto fanika yandiri kufamba nayo mazuva ano kuti music inomotivata ende ndo shoko rokurumbidza kufamba. Zvikudaro. Mwana. Saka toda kungodzidzisa mageto youth about madrugs especially. Yes, because to want to get my getting to show the drug awareness campaign, especially with the artists, and I'm quite happy that you made a rhythm because you circulate on social media about so much. Say, Rapid Mali. Song Lodza. Akayasukura nje yo industry anaona kuchimanya Lodza. Big up yourself, Rapid Mali. Then I don't know if it is possible if you can listen to that track one more time, DJ Masaka. I want you to look for that track on the radio number here Lodza for it before we go and listen to other tracks which are on this rhythm BVS rhythm. But look out for someone good song rhythm. Yo. Watch out for that rhythm. But right now, let's listen to Lodza. Now what to them? Turanondo nziza zvisere. Ushangorambe unyerere. Matambudziko ari pauri yazere. Mwana wamaimira ndikurume nzeve. Inzonzwe. Mwana wamai life aisi kuipa kwemasaiso. Unotoshanda kuti uwane ndai. Ukasadikitira you keep on crying. Tora mibvunzo uende kuvakuru. Varipo nyangwe vari pachuru. Uvauze makashanda zvikuru. Asi makasi asina chikafu patebhuru. Makatamisa mkana. Zvimwe makaita nekusada. Inguva yakwana. Life ano is let's just work harder. Rimwe boss kuda. Polisa man original again. Boss me. Rimwe zikuchichinari. Now what to them? Turanondo nziza zvisere. Ushangorambe unyerere. Matambudziko ari pauri yazere. Mwana wamaimira ndikurume nzeve. Inzonzwe. Mwana wamai life aisi kuipa kwemasaiso. Unotoshanda kuti uwane ndai. Ukasadikitira you keep on crying. Tora mibvunzo uende kuvakuru. Varipo nyangwe vari pachuru. Uvauze makashanda zvikuru. Asi makasi asina chikafu patebhuru. Makatamisa mkana. Zvimwe makaita nekusada. Inguva yakwana. Life ano is let's just work harder. Makatamisa mkana. Zvimwe makaita nekusada. Inguva yakwana. Life ano is let's just work harder. Zvinonetsa kutsanangura. Asina shevhasi mangu matodambura. Nasi uno tinozvitaura. Nekuti tane nguva tichingotambura. Zvimwe vesimza kutitsikirira. Ndoziva varipo imbobude mzira.
tine nguva tichishingirira saka tiudze nderini pazvichaitira makatamisa mukana zvimwe makaita nekusada inguva yakwana life I know is let's just work harder vakatamisa mukana zvimwe vakaita nekusada inguva yakwana life I know is let's just work harder toronorondo yetsisa zvisere Lodza yo mawan. Nakirwa. Zigo aripa uri yazere. Mwana wama 0731168045. Also man giving ghetto youths a blight. Say a blight is a chance. So uplifting ghetto youths is a must. Ukasadikitira you keep on crying. Tora mifunzo uyende kuvakuru. Varipo nyangwe varipachuru. Uva uze makashanda shkuru. Basi makasi asina chikafu pateburu. Makatamisa mkana. Shunga makaita nefusada. Inguva yakwana life I know is let's just work harder. Lodza. Narubunagirwa nenamba yako fokusipa mfomba bakutanda Lodza yo mawane. Zene mwata uroyo. Big up yourself. Fox. Can you tell us more about this track? It's told English zongi. Right, I story yanga irepe kuti mageto matiri kurarama unozongonza omwe achingoti dai pasina vabereki vangu vakazodai sodai ndiri palevel rakati saka ndopa ndiri kuti mageto youth ngatichirege kutarisa zviri kumashure ngatichitangire pakasirwa nevabereki vedu ipapo because ava vakatotamisa mukana tichatokwanisa kuzvikavha izvozvo ngatitangire ipapo nekuenda kumberi ndo zvandaedza kuda kutaura pasong yafarwa nevanhu large up. Yes, man, it's all about ZFM stereo, my station, your station, and a bit goes on, you know, so man, it's all about Bridget Lodza in the building and the BVS family, them there. And I was talking to the producer, he's saying that he's got a brand new video which is going to be coming out soon, you know, to talk about Riddim. Random artist, yeah, man. Yeah, Olipa artist. Nana Kabida on that Riddim. And I think I heard about Ndunge. Ndunge Rukuya. Then Ana Ora. Na Lodza wacho zigara aripo pa Riddim I got a message for you, Chatman, from for you, Lodza, sorry for my Belgian name, Chatman Hansi. Yo man, keep on spreading the message in your music. You are the baddest, Lodza. Respect. Thank you, Chatman. Yeah. Anyway you there. And it's got respect. Yeah, man, right about you know somebody ZFM and enough tune where we are. sokusaka paruka andisipo yekuera saimusairuka ndamitiswa nevematongo muchakanuka vachabviswa mbudzi yecheka ukama kundiona so ndakanyarara handina kutsamwa ndakufinyama funga dine fo ndavafunira kuziva dzinza kwakandikoshera pamusoro emhama ndine mubvunzo ndiudzei mutopo ndinorira rega ndimbodura zviri kundinetsa ndokumbira nzeve neyenyu mvumo pamusoro emhama ndine mubvunzo ndiudzei mutopo wandinorira rega ndimbodura zviri kundinetsa ndokumbira nzeve neyenyu mvumo kungoti alo ndavabvumvira ndabatwa nenzara baba ndalembera kuvadzimu inga ndakumbira vari musango inga ndaombera kana zvaoma kuti zvipfave kugama nemabvi ako una mate pangava pakuiziva pamusoro emhama ndine mubvunzo ndiudzei ndinorira rega ndimbodura zviri kundinetsa ndokumbira nzeve neyenyu mvumo pamusoro emhama ndine mubvunzo rega ndimbodura zviri kundinetsa ndokumbira nzeve neyenyu mvumo ndinoziva ibhuzu kuti soksi rakapfaruka handisipo yekuera saimusairuka ndamitiswa nevematongo muchakanuka vachabviswa mbudzi yecheka ukama kundiona so ndakanyarara handina kutsamwa ndakufinyama funga dine fo ndavafunira kuziva dzinza kwakandikoshera pamusoro emhama ndine mubvunzo ndiudzei mutopo wandinorira rega ndimbodura zviri kundinetsa ndokumbira nzeve neyenyu mvumo pamusoro emhama ndine mubvunzo ndiudzei mutopo
Lodza again. If you need the beat, when it's a man originary, oh Lord have mercy. Let the one upon the case. Attack them, attack them, attack them, attack. Level and the sugar man, I want to go. Good night, it's all around. Chirageta Kuchema, the good thing was all I was having a butt well. DJ David Fona. It's a one bimra. Mogasara say, you watch Mama Mama say. Tandino Dagua Uri Manamu de Gudi, who shall say Mukana. Did you go for a new penny wago, Punyango Shade, Sutavi Kuparatan, Baba Kovaka Batira Makona, Uri Mudikiva is a Daugopona, Bakakutin Samusu Vakaromba, Nabuda Pumunyanka Takona. Level and the sugar man, I want to go. Good night, it's all I get a good tema. The good thing was so and the owner. Like what would never matter. Anywhere I'm a swan, I go now. With your mother, said I say, you watch Mama Mama say. Tadino Siva Baba Barika. Don't have a two on this up, Barika. By Toda, Kucho Kudarika. This one is all about an artist called Lodza. Tadino Kumina Manango, Savarambe. And bread in Maronde. Uba Chagi, Uba with the Kuchina Sofaneti Kuku. Uba Yapira Sagareka in the family. Level and the sugar man, Kurikupisa, Musakarno Pisa, Kuraisi Kunando, Sakatakatisa, Kuya Harare, Sitabrema Gitare, Bakarari Mokare, Motikia, Shibadare, Takarabakashi, Nini Pisa, Tabaimo, Kabutima Pisa. When introducing Lodza to the world. Oh, Araji, let the one in my to them. Kurikupisa, Musakarno Pisa, Kuraisi Kunando, Sakatakatisa, Kuya Harare, Sitabrema Gitare, Bakarari Mokare, Motikia, Shibadare, Takarabakashi, Nini Pisa, Tabaimo, Kabutima Pisa, Baiti Vakapinda, Gopinda, Vakabuda, Tobuda, Pushikata, Pushikisa, Kumuri, ready to join the Pretty winner, Kanabeka, Babusi, Badakati winner, Padino Shigatino, Karana, Swinner, but also Chapstick and Abdi, I'm a singer. Kumuri, ready to join the Pretty winner, Kanabeka, Babusi, Badakati winner, Padino Shigatino, Karana, DJ Nasco, fire of the day, DJ Newe. Chekutaka kusikana, so strong, bleach up your skin. Abasi pesa poja pida want to come in. Bandit in the nutto, man, I would get a win. With your mind version. Life are not easy to the best on out. Come on, better. DJ Nasco, the fire of the day. DJ Newe. Chekutaka kusikana, so strong, bleach up your skin. Abasi pesa poja pida want to come in. Bandit in the nutto, man, I would get a win. With your mind version. Life are not easy to the best on doubt. You are a human being. Think like a person and do what you want. Always be positive. Life are not easy. Life are not easy. Never give up. Think like a person and do what you want. Always be positive. Shoma Putano, Uliwa Big League. What a Yamakia, which I say Muriki, Kanavai, Bobusa is a Uchine Mudiki, Taura Shoma Jesu, what he have a pity, Uliwa Chacha Funge, Shavana Takasa, Pushe, Chacha, Vachaita, Shifu Fin, life are no easy, Tati Bumbuke, your mad Babenda, be yourself, and I say you're no ita, Uramba Wakamina, Samachaso, and a guitar, send it to no Iba, and I put you to chat, but I don't think you that, and I think this one is all about an artist called Lodza. Track called Life are no easy. But the life in my one guy when you go to songs of I want it. I'm going to pay you, JD. Ah, Tagabagood. Yeah, yes, I can load up a Riddim with you with someone. Ndakapinda Euda. Yeah, ndiripo but isusu taisataura edu zvokutsomwa kwemadrugs. Pane vanhu vakutotsoma vamwe manje. Madrugs ari kutsoma zvaoka. But vari kuti vatsomwa votanga kutsoma vanhu manje. Ivo vacho vakatotsomwa vacho vari kutsoma vanhu. Saka ndo zvataedza kuonesa kuti aiwaka. Ngatisatsomane. Mr. Producer, how many artists should we expect on this Riddim? Tisuda kuwisa vanhu vakawanda still paRiddim.
vashoma but vanotengesa right dunya yacho Anna mangoma ya chaona sei vanenge vachada mangoma waona sei kune vanenge vachida mangoma paBVS munokwanisa kutibata paFacebook makangosecha Bingu Productions makangotibata tine group ratinaro futi paWhatsApp rinongokandwa music and also tokwanisa kukupai namba dzepaWhatsApp 0772112949 koita zvekare namba dzemacourse vanenge vada kuzopinzwa mugroup mogona kubata namba dzinoti 0785043130 I can see your dad is smiling. He's really proud of me. I can see that. Okay, due to time, I mean, guys, we have to lock it off here. But I don't know if just a few words that you want to say to the listeners and all those who support you and all the well wishes, starting with you, Lodza. I'm not out to my fans. Right, ndinongoto kune mafans yangu ine kweri kuenda. Ndoda kungosimbisawo vakamira neni from day one. The likes of Bantan, Boss Bingu, ORG Major, DJ Nungu, Aiwa, Mastermind Grestos, Posimple Mijo, Marondra Massive. Alright. But I know the man himself, keep on pushing loads as no ita chete. Yeah, man. Thank you. Mr. Producer. Yo, Daddy. Yes, tell the team now to go to ndongoti munhu wese ngangoramba achita yanga achingoita maiziya as music is a journey and ukaita give up zvaizvezvizvi unoparara maiziya music tichaburitsa ende tikuramba tichigadzira ende tikuramba tichienda mberi ndine imwe nyaya yangu yanga ichipisa timani paWhatsApp maimanja but as still tudongoti tirambe tichikura tichiita sei tichienda mberi ndo nyaya yacho chete yemandari mapreza adzike Okay, as for me, I have a lot to say, but I'm gonna just cut it short. Ndurangoti first I just want to thank King Alfred and DJ Nungwa. A lot of people have been helping us kutiske patiri BVS. It wasn't that easy, you know. Saka tudangoti ndo mwari zvekare and also singakangano mkoma Etherton. I see you are my dad as I see you, not mukoma. So and also I just want to say shout out to my mom who's been supporting my friends, even my artists actually are BVS. I rambe mchibataniso andoza kuti kupedze kutara connected to anyway, thank you very much for passing through CFM Stereo, my station, your station, and the next time that you put out your project, don't be afraid to bring it here. I will organize something Twitter basa to find out share that because in CFM Stereo, my station, your station. I see anytime babnenge maita sunzo nyomo novana kuramba mchungo unza kunoko. Once again, thank you very much. You're welcome. Sikisema price.